Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kukuchingamidza kwatiri kuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyekuta kutendai netsigiresi yangu kuti patukona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare muzora nasi tine murume ati aiwa inini ndine dambudziko rapinamba mangu mwana wangu akajoiniswa Satanism ari kuma grade 6 rikati nazonzwa zvizere kuti ndezvipi zvavakazoona kuti aiwa uku kana kuti uhunu hwakuitwa nemwana inenge Satanism yapinda maari vamukaketi makadi tiri pedu makadiwa aiwa tiri pois kuti sei kumba aiwa kumba tinongodaro isu naika chokwadi kubhangeti kuri kutonora bhangeti kuri kutonora naika ndikutoona makaruva majuice ndikazoti aiwa kunenge kwabviwa kunenge kune chando aiwa ichokwadi ichocho naika ukazona murume ati aiwa rega tibve kubhangeti kusvika muno muHarare zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka ichokwadi ndanzwa muchiti mimi mwana ane dambudziko rainaro dambudziko rakatanga sei dambudziko iri rakatanga ari kuchikoro pakaita ndofunga vakaita kakurwa nevamwe varwa iye ari kuti arakakutsirwa nevanhu vakawandisa ndobva atorara zvokurara zveshe hama yacho vakazondifonera vakanditi ano ndozvaita mwana kuno ndikati ano kana zvadaro zvikatonza haasi kukwanisa kana kuita se kumuka ndikati ano kana zvakadaro endani mwana kuchipolisi kanza ano tangotaurirana vanhu vokuziva vaita se vamurondo vamubatsira mutengera mapirisi nezvimwe ndobvaenda kuchipatara ndobva arapwa ndobva adzoka padera ewiki mwana akabva tanga kustika kuchikoro aita achitaura namedhemu aingogara so kana zvabata anaka akangostika hama yacho akati no mwana kuno ndozvaari kuita se ndozvaari kuita ndikati kana achidaro ngambouya kuno kubhangeti akauya kubhangeti ndakagara naye wiki ari kubhangeti asi ndiri kubhangeti hapana zvandakaona ndikati ano mwana anenge ari kunyepedzera haasi kuda kuenda kuchikoro ngaadzoke ndobvadzoka atanga kuenda kuchikoro ndozvaitika futi ndatofonerwa futi namedhemu wacho zvikanzi muri kuregerera chi mwana pane zvaari kuita mwana kupi kuchikoro ati ari kuita sei ari kudara ari kustika mwana auraiti ngambodzoka futi kunoko ndobvadzoka adzoka ndofunga ndanga ndisati ndambozviona zvaaita se zvaaita right takamboenda kwa muchefu takangosvikawo kwa muchefu ndobva batsirwa akangoti ano mwana ndikuona ari kurwa nespiritual chi attack ndobva tamatirwa anamatirwa kanzi zvaita bo ndobva tabvawo akashandisa munamato waakapiwa 2 days rechi3 usiku ndabva ndafonerwa zvikanzi kuno kumwana ari kutanga kuita zvezvo zvekuti ada kutiza pamba anenge achiita imwe hasha imwe kutoti apatoda kana kuti vanhu 5 kana 6 kuti vamuite se vamubati mwana wemusikana era mukomana musikana zvikanzi ndozvaari kuita ndibva ndamhanya paya ndichisvika pamba shuwa ndakangotorawo mvura yangu nesauti ndibva ndangomudai ndibva aitange aita nani ndibva ndadzokera kubasa mangwana achikusei ndibva ndauya anga akatogara achisuka mapureti ndikati ko inda kugara sei zvikanzi anokunzwa musoro wangu uri kundiita se uri kunditema nguva yacho ndichienda kumvura ndichidzoka mwana anga atiza pamba ndakazama kumhanya akafamba 5 kilometers ndichomhanyisa akatozobatirwa kuimwe utara kunonzi kukudhiyo kwaBhobo ndiko akazobatirwa nevamwe isitaneta tamutadzirira batai mwana ndobva kubatwa mwana vamwe akati ano mwana angatiendei kuchechi pano vanhu vari kuita vane musangano tazoenda papa musangano ndopakamboita ngei aita sei abatsirwa ndopandakazoona zvaita chi mwana ndakachema boze ngaitori first time aita sei mwana anoti kana zvabata so akarara pasi apa anenge achifamba nedumbu ututu anenge achifamba dai so rurimi richifamba kuita nge zvinoita nyoka zveshe maziso aya hauoni cheblack ichi unenge uchingoona chichena cheche achishona ndozvine mwana saka nemaprofita no mwana wenyu akajoiniswa chi Satanism ndopatakazotangira
kuziva kuti asi inini kunyumwe bhozi wanaiti pane mweya wezvishiri uri kutendera pamwana but ndairamba ndikati ano mweya wezvishiri audaro tamboona vanhu vazhinji vanenge vane mweya vachirohwa nemweya wezvishiri asi pane uyu mweya wake wazoita difference sei saka ndo pandakazotsanangurwa kuti ano ndo zviri pachi ndo zviri pamwana ndibva wambozama kumubatsira but zvinoti zvikabata zogona kungobata apa akatanga kumhanya kuenda musi uno adzoka pana mai vake pasendimano pashamwara zvabata akazonongerwa pawestgate nenguva shomanani anga atosvika westgate achimhanya 7 o'clock akazonongoona umwe mukomana amheni kuti vakazosanganawo sei akatongomuona wakarara kati akuiwe unofamba nguva inoyi indava zvikanzi ano ndabva kuafdis wauya nei handisi kuziva kumba kwenyu nokuziva here ndokuziva nemukomana waikutora uyu ndokudzoka naye kupi apa chita ndiri mutara umu tichitsvaga ndafonerwa ini ndatouya kubasa pa600 seeds apa nematrake ekufamba ndosangana nezvikanzi mwana aita se ashayika ichitiri mutara umu tichifamba kubva kuafdis ndatanga kusvika pazvidhina apa ndopa takazonzwa kuti mwana aita se auya nemumwe munhu handiri mukuona tikazofambawo wakamboendawo kwavaendawo kumaprofita vanongonzi hano zvaita zvakati ngave nezvakati nezvakati but still mweya unoramba uchiita se uchidzoka izvozvi ndakanamutora ndakaenda naye kunotoni akanobatsirwawo kunotoni ndezvomwari mwezuro apa akaenda kudhemu kukuleki aenda kuleki ikoko zvanga zvabata speed akananga kumvura vakatozosimba newakomana ndowakatozosvika kubata ndokutozodzoka naye ndopandakazofona kuno ndikati no mwana wewe zviri kuita se zviri kuramba zvichidaro handimukuona ndo problem nene mwana uyu okay ndazva muchiti makazombofambawo akabatsirwa tsanangudzo dzaiti kudii tsanangudzo zvainzi ari kunzi akajoiniswa Satanism asingazivi ndo matauriro avaita okay tinoziva kuti vamwe vanomboti mwana akajoiniswa Satanism anenge achirotaiwa masawiro ake mashamwari ake kana kuti zvichidawo vanhu vemuklasi imomo vainzi akajoiniswa nani pachikoro vadzidzisi here vana vechikoro here kana kuti ipapo manje hapana kunyatsa kuita sei kubuda bhozi ini muprofita akanyatsa kutsanangura zvichinzi ndikutarisa parudzi apa handiti ndiri kuti ndikatarisa kurudziro kwake rudziro kwamai ndikuona hapana kana connection handiti asi ndiri kuona paakamira pane vana vadiki asi vana ava varungu vese handiri mukuona saka vanotsanangura vari kuti akaita kudyiswa saka ndo matauriro vari kuita kuti akaita zvikuita se akaita zvikuita kudyiswa saka kuti pabude kuti akadyiswa nani pane umwe akazomutaura chichinzi pane pokutanga vachinzi hanzi pano umwe munzvimbo mavo akapa mwana mvura zvikanzi mvura iyi ndeyako iyi unopa primo uyu ndiye uyu ndo matauriro akaita vamwe but vanotaura zvakaita se zvakasiyana handimukuona saka kuti tinyatso kumuziva kuti akamujoinisa maticha here was ipapo pasendimanox futi iye akambonifonera achiti dedi kuno pane mwana adona akasanduka kuita nyoka pachikoro ipapo pasendimanox zvakaitika gare mwana akazodzoka kuita munhu akazodzingwa akazobviswa futi pachikoro ipapo saka tichinyatsooziva manje kuti akajoiniswa nevana pachikoro ipapo here pamwe iye ndiye angaita ruzivo kuti zvakatanga sei chaizvo bhozi ini ndikamubvunza anenge achiti handisi kuita se atsunyatsoziva kuti zvakatanga sei okay mafonerwa imimi semubereki tinoziva kuti mune matanho amunotorawo sevamwe vabereki nyaya inofamba kuti hapane mwana adai azotosvika pakudzingwa chikoro matanho akatorwa nevabereki kuedza kugadzirisa nyaya dzeSatanism dzasvika pachikoro ndezvipi kana kuti imimi individually inini hangu handiti ini ndaigara kubangeti uye aigara namai vake kuno kuharari paSt Manox ini ndaingoudzwa kuti ndozvaita mwana zveshuwa shoko parakasvika bhozi kuti inini nditi
kuti tiende pachikoro tunotaura kuti no mwana wedu akadai sezvo hazvinyatsa kubuda kuti mwana akajoiniswa nematicha here kana kuti munzvimbo vana vanogona vakabva munzvimbo mavanogara zvichizodai so hatinyatsoziva manje kuti zvakafamba chi zvinofamba sei saka kuti usvike unenedzere munhu kutoti no mwana anenge azodai panapa pachikoro bcause maticha ake watosvika pakumubatsiridza madam wake wakatosvika pakuti hano vatombofona chibvunza mwana ase haasati aita zvakanaka here vachitombomutumira weki pafoni kuti achibatsirika ari kupi ari kumba saka kuti unyatsoziva manje kuti maticha here kana kuti vana here ipapo hatinyatsoziva kuti zvakamira sei plus nematauriro aita waiti ukamubvunza so naiwe puri munonzi achitaura chiti ini ndinorota ndiri pasi pemvura dzimwe nguva ndichitosheya something ndiri pasi pechi anga achisheya chi ati dzimwe nguva ndichitosheya kana nyama ari pasi pechi pemvura ndimukona ndomatauriro anenge achiita se aanenge achiitawo iye ndopatakazoti anozvishuwa mwana unenge akajoinisawo Satanism ndotangawo kufambawo achibatsirwa achienda apo wamwe achiita zvinopera takatombosvika nguva yekutomboenda naye kuchipatara akatombosvika kuita nge munhu uye ane asima ndikasvika pakushedzwa ndikaenda kuchipatara vakandikanzera vakati no mwana tikutarisa paasima tikati isusu chipatara hapana chipatara no but tikati chibhoi pamwe tingati nekuti tikati tapima mweya wake tikutoona mweya wake uri right tasa mapapa ake ari right saka umwe akazototi no dzimwe dzenguva mweya iwo urira kuti mimi mongoramba muchingoti everyday mamanya everyday madai bcause zvakaitika semusi wekutanga zvakaitika sana sezvekuma past 4 mangwana yacho zvikazita futi zvekuma past 5 tikadzokera futi naye kuchipatara vatatozomutamisa mwana kugara kumba bcause zvaita nge akadzoka munzvimbo yataigara mhepo nemhepo zvabatana zvasimuka maprofita anga kutaura akati ano mwana mubvisei munzvimbo ndobva anogara kumba kumufundisi ikoko akagara pamwe 2 weeks hakuna kana chakaitika handimukona akangodzoka kumba chete unoitaura ndikuonana ningi avo vanobatsira kubva mweya iri pauri iri kuita sei iri kuwanda mwana mubvisei munzvimbo ndopa ndakazomubvisa uku ndobva ndamudzorera pana mai vaka okay ndanzwa muchiti imi mukusanangura kwamuri kuita mwana Satanism yakatangira ari kuna mai vake kunokwarari mukamutora imi mukagara naye ndokwakuona futi mamwe mafaces evamwe vanhu muraini ndizvozvo toti here muraini umu mune vamwe vanhu vane chekuita neSatanism yemwana uyu kana kuti zvinenge zvatonewo kana kuti zvane uroyi urimo futi zvakubatana neSatanism yemwana yekuchikoro ndizvozvo bcause zvinogona iye uyu handiti sekujoina kwaakaita pamwe dzimwe nguva atova muspirit ipi iyoyo saka munzvimbo yaanenge asvika pakaoneka uyu anenge achibata mweya uyu unogona kuhaka pane uyu zvinogona kudaro kuti mweya wake uyu zvatova zvinenge zvakuita connection nenyaya dzeuroyi saka munzvimbo dzaanosvika avo vachisvika akasvika nhasi panapa avo papa vakazoona kuti kana vanga vachiroya vanobva zoti mwedu aita se auya saka dzimwe dzenguva uyu anenge achida kuti achitungamidzwa zvinoitika izvozvo pose kutsanangura kwaaita unonzwa chiti nhasi ndaona anenge vauya vazosvika padhoo orit kana usvika padhoo vanokuti chii vanondishedza nezita handimukona alright ndanzwa imi muchitaura kuti pane mumwe mwana akatomboita dambudziko iroro pachikoro zvanambobvunza kuti sevabereki manzwa information ishi makaita sei hantina kana danho ratakatora ipapo hatina bcause tangoita zvokunzwawo kuti ndo zvaita se zvaitika hatina zvishuwa danho ratakaita se ratakatora pane nguva yakareba sei mabva kunzwa kuti pane mwana atodzingwa aisanduka kuita nyoka aizoita kudai pane nguva yakareba sei mwana wenyu achizobatwawo nedambudziko iri pane nguva izvo zvinofunga zvakupinda kana zvokuma 6 months inogona kwana 6 months uyo adzingwa mwana achizobatwa futi nedambudziko maone mimi chitiko ichikuramba chichidzokorodza pachikoro pamwe chete ipapo matano amakazotorawo sevabereki tozoti chii chinorwadza ende vabereki vemwana iye zvichida vakatomboyawo pachikoro asi hapana batsiro yakaitika zvichida kumaticha kana kumaheadmaster
imimiwo maona kuti dambudziko iri kuramba richienderera mberi tizoti mangwana mwana wana achabatwa sevabereki hamunoeromboti tozoti vana pavanenge vachidzidza vanenge vadzidza vana zvakaita sepanapa panenge paine vana panext door apo vanoenda kuchikoro ikoko panext door apo vanoenda kuchikoro ikoko hamunambobatana here sevabereki kuti aiwa muri kuona iri dambudziko iri riri kuramba richienderera mberi toita sei? Hatina hatina sezvo mwana aigara namai ndakazongoti kana zviri zvechikoro zvacho izvozvi kana kuchikoro chichidaisoka ngaatombosiya totomboya kuno atanga atoita sei atanga tozobatsirwa because hazvinakidze kuti akaenda kuchikoro maproblemu yaanogona kuramba achiita sei achireisa. Seipapa toti maenda kunobatsirwa imimi mwana abatsirika zvechokwadi ko vamwe vana vari pachikoro apa vane Satanism nevamwe vasati vatobatwawo pakatoipa because ndinotowana umwe futi mumwe mukomana akutodzidza futi ipapo mwana wenyu futi mwana wangu futi manje muzogadzirisa uyu hazvizoita here futi kuti zvinogona kuenda futi kumukomana? Hatizoziva manje kuti uyu zvakatangawo sei pari because mudzenguva zvinogona mukunyengerana kuti iwe woita so handiti zvinogona kuitika hatizozivawo pane uyu kuti zvinenge zvakamira sei asi because izvozvi pane vana vakawandisa vari kuenda pachikoro paSt Manox vakawanda hatimugona saka kuti titi hatizozivawo iye kuti kuchikoro here kana kuti mudzimwe maunogara hatizive kuti kwazvakabva chaiko chaiko ndekupi but isisi dambudziko rakatangira kupi kuchikoro ndokwakatanga kusitikira mwana. Okay, tozoti vana kana vari kumaprimary kunyanya vasikana vada attention yakanyanya kubva kuna amai amai vaiwana nguva nemwana iri yekumbogara naye pasi vachimupawo kuti aiwa mwanangu kuchikoro kana waenda kuchikoro uri kunodzidza siyana nezvinhu zvevanhu bosozoti Satanism dzakawanda vana vanenge vachida zvinhu zvevanhu ndipo necklace yako ndimbopfeka imbondipowo bhuku rako rakadai ndimbonoshandisa imbondipowo chakati chako masokisi ako akanaka chikafu chevanhu mai vaiwana here nguva nemwana muchinyatsovabvunzisisa imimi? Ndaimbovabvunza because mbotaurawo here nemwana vanenge vachiti ndotaura naye handizoziva sezvo ivo vanenge vachigarirawo vari vega because nguva zhinji yavo vanenge vari kubasa nguva zhinji vanenge vari kubasa because vanoshanda pasidco apa nguva zhinji vanenge vari kubasa dzimwe dzenguva uyu dzimwe nguva ndianenge ari kumba kana kuti akabvawo chikoro ndianosvika kuti ababasa mama akabvawo handizoziva kuti vaizowana nguva here kunyatsa kukurukura vachiudzwawo chakanaka nechakaita se nechakaipa handizoziva hangu ipapo. Tinozoti vana baba zvakaoma kuti varayire vana vasikana paina nani paina namai. Nyaya idzodzi dzeSatanism kunyanya vana vasikana ndo vari kunyanya affectwa zvakanyanya nezvamataura kuti vana mai vanenge vachiswera kupi kumabasa nguva yekuti vazorayira mwana kuti izvi neizvi zvakashata vanogona kutoti mwana anogona kusvika kumba kana na 7 o'clock kana na 5 o'clock mai vanenge vasati vadzoka ongosvika oita zvaanoita obika oenda kunodya obva aita se enda anorara mai vosvika mwana aita se arara makuseni vomukira kuenda kubasa mwana omuka oenda kupi kuchikoro hapana ane nguva nemunhu. Mashoko amungade kupa kuvabereki vane mwanasikana mumba zvichidawo nevanakomana iriko zvakare Satanism asi mashoko atichi kuda kupa iko zvino echenjedzo toda kumapa kuna ana amai vane vana vasikana mumba vari kuenda zvakare kumabasa. Chokwadi bosi mashoko anongataura ndeyekuti izvezvi nyika yedu kwayaenda zvinonyengera zvakaita se zvakawanda asi iwewo semubereki nemwanasikana bosi mwanasikana ndo vazhinji munhu unofanira kuva nenguva yakanaka yekugara nemwana uchimuudza kuti no mwanangu zvinhu izvi zvakamira zvakadai kana kumupa chenjedzo kuti izvo Satanism iriko inofamba yakadai saka munofanira kugara makangwarira zvakadai mabasa eana mai saka ana mai havafanira kungoregerera vana vachingoita zvavanoda vasingaoni nguva yekuti vanotaura nevana ndo zvandingada kutaura pamusoro pana mai kuti ana mai ngatisaregererei vana taurai nevana zvazvakaipira nezvazvakanakira toti remangwana remwana rienderere mberi ndo mashoko angu andingataure pamusoro paana mai. Okay, hamuna kuwana mukana imimi wekuenda pachikoro apa pabvira Satanism sekufunga kwese kwatiri kuita isusu kuti zvichida pachikoro nekuti patombori mamwe macases akatomboitika kumashuro. Mashoko enyu mimi kune vamwe vabereki vane vana vari ipapo zvichida vakuru vechikoro kana mateachers ndekuti kudii takatarisana nedambudziko rapinda muchikoro? Mashoko yangu ndeyekuti sedambudziko rapinda pachikoro zvavakwatiri isusu vabereki kutomboita musoro pamwe kutomboenda ikoko kuchikoro tononzwisisa kuti zviri kufamba
zviri kufamba sei vane mamwe here matano avangakwanise kuita kuti vaone kuti satanism iri iripo zveshuwa here pachikoro kuvana here kana kuti kuvadzidzisi ndo mashoko angu tofana kubatana isusu vabereki toenda ikoko tonotaura nematichers kana totaura nemukuru wechikoro kuti ngapaitwe mamatano ekuti kuti kana satanism zveshuwa ichiripo vanoziva ivo zvavanokwanisa kuita kuita bhozi pano mwakatombotaura kati kwadiwewo waenda unotaura nyaya yako kune kana unogona kutsvaga vamwe vanozobatsira vanoona nezvezvikoro umbotaura nyaya yako kuti ndikati manje handisi kunyatsa kuziva kuti pachikoro here bhozi unogona kudai ipo pasiri pachikoro saka aiwa isi tofanira kuti kana taenda tonotaura nemukuru wechikoro kuti no panapa tarisai mune mamiriro akuita vana haasi ega kuno mwana akazosangana nematambudziko aya woona kuti ozama kuita mainvestigation awo woona kuti chokwadi kana kuti answer yaungabude nayo ndeipe pavana kuti satanism iri muvana here kana kuti iri kumatichers most togona kuti iri muvana iyo iri kumatichers ndo zvandingadi kutaura pamusoro pazviri tozoti satanism sekuziva kwandinoita kare yakanga yakanyanyowandira kumaboarding schools chikoro ichi boarding idei school zvichireva kuti honye yatopinda pachikoro ichi ende primary school vana vari ipapo takatarisa vana vechidiki maprimary waya magrade 6 grade 5 grade 4 vana vekuti vanenge vachiri kuda zvinhu tingati vanenge vachiri kuda zvinhu zvinovayevedza ivo mari chikafu sekutaura kwanamboita chingaitwe nevabereki ndechipi kuti vana vavo vasazode zvinhu zvevamwe vanhu zvavasina zvoitwa sei nevabereki vabereki zvavanofanira kuita ndezvokuti but zvinozonetsa kuti wane zvikwanisiro zvese zvinokwanisa kuti mwana anoda every day asi zvinoona kuti isusu vabereki ngatingavavaridzawo kutengerawo kajigiso ukandirawo mubhegi memwana kutengerawo sweets ukandawo mubhegi memwana kuti dzimwe dzenguva mwana arege kuchivawo zvimwe zvaanozoita zvaanozoona asi vana vanonetsa abva kudya izvezvi mumwe munhu amuti anotambira saka dzidziso ndoyedu isusu vabereki kuramba tichitaura kuti no usatambire chinhu chausingazive kuti chabva nekupi usatambire chinhu chausina kutenga ndo zvingatobatsiridza kuvana because tikati isusu tinokwanisa tichivaisira zvese zvavanoda mumabhegi but still mwana haana kuti nini zvakwana munhu amutambidza anongotambira handimukona saka ikurudziro isusu vabereki kuti no ngatingozamai kutaura nevana kutaura nevana ndo chakakosha kugara nemwana uchimudzidzisa kuti no mwanangu chakanaka ndeichi chakashata ndeichi ona ichi zvakazodai zvinozokusvitsa apa tarisa uyu akazosvitsa apa nenyaya yekuita sei nenyaya idzo dzekungotambira zvinhu zvaasingaite zvaasingazive kuti zvabva nekupi ndozvandingada kutaura okay chimwe zvechandakaona chiri kuita kuti vana vemazuva ano vapinde munyaya dzesatanism nyaya dzemafoni zvokunodaro pane mumwe watakatombotaura naye kuti aiwa inini satanism yangu ndakajoiniswa pafoni handida kujoiniswa kuchikoro kuona kwandichiita mavhidhios evamwe vanhu vari kunze kuita sei vanhu vaya vanoziva kuti mwoyo wako wakarerekera kupi ikoko ndokwavanokuendesa ikoko mumwe munhu anoswera ari kana patiktok achiteedza kuti ini ndinofarira nhingi usingazive kuti munhu zvinhu zvake anozviwana sei panyaya dzemafoni apa poitwa sei tinokuti satanism chete kairi kuafekta vana avo nenyaya dzemafoni because panyaya dzemafoni panotinetsei nokuti izvozvi kudzidza kwacho kwese kwavakuita ivo vana vari kushandisa mafoni saka zvakungoda iwo kumonita mwana wako kuti mwana uyu paari pafoni ari kuita nezvei chete uchimuudzawo iwo kuti no mwana wangu kana uri pafoni unozodai unozokanganisika upenyu hwako nokuda kwokudai kana uri pafoni kana uchiita zvemabhuku ita zvemabhuku ndozvandingada kutaura panhau yemafoni because kuti titi isusu tisavatengere mafoni apa maticha vacho angashedzera kuti mwana anofanira kuva nefoni mwana anofanira kutumira weki pafoni saka nyaya yemafoni inotonetsa because kudzidzisa kwacho zvinotonetsa asi chawakuda icho kutoti iwe mubereki utotaura nemwana wako kuti kana mwana ari pafoni otomboitawo nguva yekumbomutarisa kuti ko mwana ari kuita nezvei chii chaari kuwaraidzika nacho chii chaari kuona pafoni kana uchinyotsa kuona kuti ari kufamba nemwana ukaunenge uchiita kana kuti mutorera foni yacho zvitori right because unenge
watodambura chimwe chikamu. Okay, ndazwa muchingotaura imi kuti makafamba kuna madzibaba. Kune kumwe kwa makambofamba zvichidandana papa vemachechi echirungu iwaya changobuda kana kuti kumango machechi wedze mweya kana kuti makaenda kuna nasekuru nambuya wenda zvichivana. Makangoenda kumasowe chechi. Takaenda kumasowe. Tikaenda akamboenda kuZayoja. Kuchechi Zayoja. Pamusangano Easter. Vamwe amai watogara nawo kupurazo kuvanzwa tsitsi. Vakati rekani ngotora mwana ndimboenda naye kuchechi kwedu pamwe. Angangoita sei? Angangobatsirika. But vakamutadza ikoko. Vakasvika pakuvhara vakatosvika pakuvhara musuwo wehuwo kuti mwana aramba achitenderera ari mukati. Dhimoni rake rakatozoenda kuda kwaro. Varitadza kuZayoja. Grade 6. Grade 6. Kana muchiri kunzwa ikoko kuna mai vavo kuti zvakaitika kuchechi raitaura kuti chidhimoni. Rasingataure dhimoni. Iri ringe richingozongoka so. Achidaiso. Maso achidaiso, achimanya maziso, achishona so kuti rurimi rwake runobuda panze so richitaka ku. Tozvanoita. Tobva mede mufundisi wacho andishedza. Mangwana kuseri. Watumira munhu zvikanzi no baba wamwana ngaite se. Ndaenda zvikanzi baba mwana wenyu akajoiniswa Satanism. Because dhimoni riri paarika Satanism chete. Asi tambozama. Asi tasvika pakukundikana tikasvika pakuvhara musuwo wechechi wehuru kuti mwana asatize achingotenderera mabhenji achidaro dzamara azoti bangani. Ndikazobva ipapo kuchechi kwakatozoita ngeabatsirwawo ndiwo vakazoita vemwe yavo vekuzotsanangura dambudziko remwana uku ndiko kwaakamboita ngeati. Nokuti vakatomutora zvakahaka. Vamborwisa navo vakatomboti vachimboenda naye mumakomo vachiita sei vachimboenda naye mumvura vachimudai vakambozamawo kubvisa mota vachitira kufamba tita kuenda naye mwana kwakati kundozama kubatsirwa. Vakatomboti izvezvi tikuona level yacho yanani. Sematsanangurira ekutoti apa mweya muswene ndiwo waakudzika panachi saka waakuita ngeuchimuita sei uri kumugaidha saka zvaanani. But taizozona akangozodzoka kumba zvatanga akazoti no mwana haachada kugara kumba kwenyu because kumba kwenyu nzvimbo yamukugara ine vanhu vakashata. Saka ngauye kuno ndopaakazonogara kumba kwani kwamufundisi iyeyo. But unozotiwo une mwana achigara mumachi wamufundisi hazvibudi. Ndo paakazoti akazogara kwakaita kwakagara pamwedzi 2 weeks kana kuti 2 weeks 2 weeks and a half. Hakuna kana dambudziko kana 1. Kanyasa kugara zvakanaka. Dzamana ndatozoti ngachiende vaso yestoro namai vake. Uku tasvika uko namai vacho akatombogarawo zviwiki ari nani ndibva zvatanga. Akazombobatsirwawo wamwewo waizviti ndozviita se ndozvigona. Ndobva vambomushandisirawo mushonga wakamushandisirawo zvinzi asi iwo vanokutsanangura akangoti kana makagara muchiudza vana venyu vasangotambira zvinhu. Ndo shoko rakataurwa nagogo ivavo. Vakamubatsirawo vakati alright ndichazodzoka ndozomugadzirira mushonga yangu zvakanaka. Vaenda havana kuita se havana kudzoka. Takambozama kuvafonera foni yavo yange isingadayirwe. Ndobva tazobva apo ndopatakazoendawo futi kuno takatanga kutanga chape takatanga taenda kwamuchefu ndoko takatanga kuenda. Satanga tambopinda mwezi umwe yavo. Takatanga kuenda kwamuchefu tabva kwamuchefu ndopatakazotanga kupindawo mumaprofita emwe yavo. Ndo vanhu vakazama kubatsirawo pane musikana. Asi mimi mhuri yenyu yakakura sei vana venyu vangani? Ndine 4. Ku first wife uku ndine 2, ku second uku ndine 2. Uyu saka mwana ndokuchiwa? Uyu ndiwo kumukadzi wokutanga. Saka hapana mumwe mwana here atambobatwa nedambudziko iri? Kana mumhuri hakuna? Hapana. Ndiye atotanga? Ndiye atotanga. Ndiye atotanga. Okay. Kune vari kukuona izvezvi rubatsiro rwamungada imimi takatarisa nedambudziko remwana muda kuti rubve kupi kuvanhu vakaita sei uye rubatsiro rwacho rwakamira sei? Rubatsiro rwandirodawo pane mwana tambozama kutenderera. Todawo kuna munhu kana please anenge anozvigona anozviti ini ndinozviita se ndinozvigona.
ine handina chandinacho toshandawo papurazi kuti tiwanewo mari dzikuramba tichingotenderera maprofita kuzamawo kutsvaga zvakaita sei zvakachipa kutoti anongotibatsirawo hedu mahara saka munhu watinotsvaga kungozamawo kutoti toonawo munhu anotibatsira anokwanisa zveshuwa kupedza dambudziko remwana kana chizokwanisa kuzi ndirowo mberi nechikoro wendirowo mberi nechikoro izvezvi vamwe wake October uno vakutonyora magrade 7 asi iye yakuya akagara saka ndo chishuwo changu kuti dai alright akukwanisawo kana kunyorawo grade 7 zvanga zviri nani abasirikana izvi zvekuti kana tumuti aende kuchikoro kwacho akadai so asi kuita asaigona zvake mwana zvanga zviri naniwo zvanga zviri naniwo saka izvo zvikumba kwacho zvinhu zvaari kupiwa namedhemu achiri kuzvigona here magonero aita kana kuti mautonoti izvezvi handifungeni kuti vachiri kutumira weki havachatumira handiti vakatosiyana nazvo vakambotumira mazuva ekutanga izvezvi vakabva vasiya havachatumira weki saka hapachisina rumwe rubatsiro raakwanisa kuwana kubva kuchikoro pakutanga ndopa vakambotumira weki izvezvi havachatumira weki handizoziva hangu mufoni yamai vake kuti bhoze aishandisa aivatumira pafoni inani yamai vake saka mai vacho varumboera vachiona mwana mai vache kusvika kuti ndimutore ndiende naye kunotonha anga atori kumba kwani kwamai vake izvezvi kuti muve naye kwese zvese zvamuri kufamba izvi mai vacho vari kumbobatirana nemi ndizvo zvokungoti iwo kwawaudzawo kutoti no ndinoda kuenda nemwana kwakati anongoti alright endai naye iwo umbofonawo uchiti ndanga ndanziwo kwakati pane munhu anogona kuita sei kubatsira ndo tokuti ndokubatirana kwacho kwatiri kuita okay saka pamuchasarudzenyu kuti muda kubatsirwa kupi aiwa kubatsirwa chete chokwadi aiwa tinotenda baba regaiko zvino titaure nemwana tichazonzwisisa kuti iye mbune ndiye anogona kuita sei kunzwisisa kuti zvinhu zvacho zvakatanga sei ari kunzwa sei nekuti manogona kuvanzeka sababa kuti tinogona kurohwa kunzi wakatambirire chinhu ichocho wakaitire izvi asi kana ari iye ari kutaura akasununguka achinyatsotaura nyaya yake kuti ari kuda here kutaura imi muripo baba vacho kana kuti ada kuti ini nditaura hangu ndinaye ladies to ladies tichinyatsonzwisisana kuti zvakafamba sei wakatambira chii wakadya chii wakarota here zvakafamba sei kuti uzosvika padambudziko ratiri nasuno chokwadi aiwa tinotenda baba iko zvino wandagara naye pano ndi Primrose mwana ava baba vandanditaura navo achiti aiwa mwana wangu akajoiniswa Satanism ari kuchikoro ari grade 6 saka rega ndinzwe kubva kwaari mbune kuti zvakambofamba sei kuti tizosvika padambudziko ratinaro nasuno Prim wakadii zvako uripo ndoti uteka kutaurisa kuti tinyatsonzwanana nditi unganditsanangurirewo kuti maziviro ako iwewe kuti chii chiri kuitika ainika ini handisimbonyatso zvinzwisisa pozi kujoiniswa kwandakaita ndandisingatozivi shamwari yangu yandaitamba naye taingoita zvezvo zvekuti mine muchingochinjana chikafu zvezviya saka pakudyawo chikafu unenge usingazive munhu kuti munhu yakamira sei zvadaro tichichinjana chikafu kudaro ndakabva ndaita 1 week pasina 1 week ndabva ndatanga kudonha kuchikoro ndichidonha kudaro ndoita kunge munhu ane shavere toti shavere nyoka sezvinoita nyoka zveshe ando zvandoita handitombonyatsonzwisisa kuti chii chimbonyatsoitika pandiri ende vanhu vacho vamwe vacho vanotomboitenge vanhu ouya so vachindiita zvekundishedza zvezve kana ndakarara mausiku zve vanongotouya padhomunhu so otozoti uyu ndinhingo otozokushedza pamwe pacho ndogona torota ndiri pasi pemvura chitoshiya vanhu nyama so but madhezi kutanga ndaingoti pamweyo kuita sei kurota but ndakazoona dzamara zvakutoitika chaizvo ndichitozotorwa ndakatorara zvishuwa zvichitoitika fefe ndinyatsonoti panapa kwandiri unenge uchiita sekuti kuno kwandiri kwacho handitombokuzive tozongoshamisika vave otosvika ikoko ende kwamuri kwacho munenge muri mumvurasi panenge patova nevanhu vakatowanda vanhu ava vamwe vanenge vachitawo zvavo vamwe vachita zvavo vamwe vachita zvavo vanenge vachita chii vamwewo vamwe Satanism yacho yakasiyana siyana imwe Satanism inoita zvemanjuzu imwewo ndiye kungourayawo vanhu vachiita mari
senge ini ndikajonesa ndeuraya vanhu vachita mari ende pamunenge muri pasi pemvura munenge makashama musina kana hembe dzese zvaunenge waudze papo ukasateerera kana ukanzi uraya munhu wani wakasateerera ipunishment iyo kudonha kwaninjira ipunishment yekuti warambire chiuraya mubereki wako wani ndo punishment yandikukwadzisira kudai so nanonge waitoshedzera kuti ukangoramba kuuraya mubereki wako wani iwewo ndo watichapa punishment. Alright. Izvi zvekuti unofana kuuraya mubereki wako wani wakazviudzwa makumvura here kana kuti pane kwamunotanga matoenda munotsanangurwa kuti yatakujoinisa isatanism zvatinoita ndeizvi neizvi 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 zvakafamba sei kuti uzoziva kuti wakanziwo wapa punishment yekuti uri kuramba kuuraya mubereki wako wakazviudzirwa kupi? Takazviudzirwa tiri mumvura ndoka takazviudzira ende zvinonzi wakangoramba chete ipunishment apa sofa vakutoshedzera kuti musi wa 14 December kufanira kusi wa 2 ekuti zvese zvaunongowa zvese zvaunoti zvese zvaunokudza unenge uchibvumawo hauna chaunoramba. Nanzochitaurawo kuti shamwari yako ndo uri kufungidzira kuti zvichida ndo ine chekuita nesatanism iyi. Makatanga kutamba mese rini? Takatanga kutamba tese toti zvane 1 chi pamutara tosvitsa gore marotosvitsa gore chiro kuti maybe makatanga kutamba mese muri magrade 5. Alright. Saka shamwari yako unoiona futi here kumvura? Ndotoiona kumvura. Saka kuchikoro munozombonotaurana here kuti zvii zviri kumboitika ndiri kukuona kaiwo tiri kumvura zviri kufamba sei uri kumbomubvunza here kana kuti? Handisana mbomubvunza zvangu. Kubva pandakatanga kumuona hangu handakubvira ndakutombomubvunza kuti iwewe sei ndiri kukuona kumvura. Ndambomubvunza ndakangosiyana nawo zvangu. Pavanouya anouya kuzokutora ndiani? Vanogona kuuya vari kana vanhu 5 wotouya kuzonditora totoenda ende muno muZimbabwe muno hamuna ocean yakakura inosangana vanhu vese vanoita zvemanjuzu kana zvesatanism kana zveuroyi agona. Asi kune ocean yakakura kuIndia ndokune ocean yakakura ndokunoendwa nevanhu vese kuIndia. Saka imi pamunobva muno munoenda kuIndia? Hey. Ndinoda kuti nditsanangure pamanjuzu apa kuti vemanjuzu ava masatanist futi here kana kuti? Kune vamwe masatanist pozoita vasiri. Kozoita vasiri. Okay. Masatanist unoziva sei kuti uyu manjuzu aya masatanist aya? Zvokuti matindoziva sei kuti manjuzu anenge aya manjuzu handiko amaona kuti uyu manjuzu chaiwo chaiwo wati pane chaiwo chaiwo nesatanism. Saka unoona sei kuti musiyano uripo pakati esatanism neaya chaiwo chaiwo aya? Zvinoitwa nemanjuzu chaiwo chaiwo neyozoita ava vasiri zvakasiyana. Pangori nekamusiyano karipo so kokuti kune vamwe nditi vekuti vakasvika vanogona kusvika nditi sekuti vasvika panapa vanogona kungotanga kungotsvaga munhu wanenge vachida kumushandisa otoita sei otomushandisa. Saka ndopangori nekamusiyano chete papa kuti ava chaivo chaivo neava zvakatosiyana. Okay. Saka mumvura imomo vemanjuzu ava ndezvipi zvimwe zvavanenge vachiita imomo? Zvemanjuzu ava zvavanenge vachiita mumvura ka vanogona kuti kutange vaita meeting yavo kuti nhasi toenda kwakati tikunouraya vanhu vakati vakawanda zvakadii pozoitawo vamwewo
vamwe vava ndo vanenge vachingo chao zvavo zvavanenge vachingoitawo imomo. Saka imomo kumavive manjuzwa mune mitonzo zvavanenge vachitawa mune musingazvinzi. Okay, saka kune vemanjuzu here vari kusatanism futi yekusaiti kwenyu? Hakuna. Vangori vesatanism inoda mari. Okay, iwe uchinzwa kunzi uraya mubereki wako wainzi ukamuuraya uchiita sei? Pekutanga unogona kupiwa banga, kupiwa banga. Wakapiwa banga niti unogona kungoenda kungonobaya, but zvinenge zvisingaoneke kuti kubaya chi, kuti ukubaya chi. Ungosvika ungobaya mangwana munotongomwaka akatofa. Ndo maurayiro aunoita. Okay, vanenge vachiti uri kuurayirei munhu uzvo? Kuti wakauraya munhu pane zvaunoita iwe kuti uzoita chi mari. Okay, neshamwari yako maimbotaura zvekuti tidoita mari here kana kuti zvakazofamba sei kuti muzoti aiwa isusu takujoina satanism yekuenda kune zvinoda mari? Tasingatombochitaura. But iye shamwari yako anga ine mari here? Mari yanga inayo. Ende chandi chakanyanya chiva pandiri pamwe kutsvuka here ndozvavakachiva pandiri. Ndo zvavaitaura kumvura kwacho. Hanzi munhu akatsvuka anoita sei kunyaya dzesatanism idzi? Hanzi anopindirana nezvavanenge vachida. Ndezvipi izvi? Vanenge vachida zvekuti vakakuudza kuti ita chakati unobvumirana nacho, ende zvinoenderana newewo munhu wacho kuti ukuzvida here kana kuti hausi kupindirana nazvo. Saka iwo pako apanga pari papi? Inini hangu haina ndakana chandi kutomboda, ende vakangondiisawo mupalasi yavo ndisingazivi ende ndisingazvidi. Saka wakambobvira wabudira pachena ikoko kuti aiwa inini zvandizvide izvi? Ndakambobvaudza. Vakati kudii? Vakati manje isusu toda kuti utoita wedu saka tombokusiye. Okay, uchinditsanangurira iwewe mamiriro akaita mumvura umu. Mumvura tinoziva kuti ukapinda kaunobva wanyura. Imi munotoonana namanjuzu vachitoita meeting vakagara zviro kuti vanenge vakagara. Imi mune makaita sei? Mvura macho munenge makaita sei? Mvura zvamukaita makangofanana nekunoku kunze nezvakamba kutomira mutonedzimbawo sezvakangoitawo kunoku zvokuti wakangobudawo kunze nezvinenge zvakangoitawo pasi pemvura pacho. Inenge itoriwo nyikawo iri pasi ocean imo. Hey, saka vachizokutora kunoku wakarara iwe kumba kwenyu, vanokutora nei? Munoenda nei kuocean? Pane kunongoya kana shiri. Inini hamuna chinongoitikawo, ndobva ndangobuda panze ndo ndatogara pamusoro peshiri yobva yatoenda neni. Saka pashiri munogara muri vangani? Because wandiudza kuti kune vanhu 5 and iwo ndiwo unenge wechi6. Munokwana mese pashiri here kana kuti? Tokwana because inenge iri hombe. Inenge yakaita sei shiri? Munhu zvangu ndakatarisa muno mamusati ndamboona hangu shiri inenge iyoyo. Kukura kwacho kwainenge yakaita. Toti yakada kukura sei? Yakada kukura sei? Sezvakaita shumba zveshe. Iri shiri? Iri shiri. Saka wazombobvunza kuti shiri inonzi chii kana kuti mhando yeshiri inonzi chii? Handisati ndambobvunza zvangu kuti inonzi chii. Asi pamunhu wega wega munhu wese anenge atone zvake. Umwe anogona kunge atone shiri yake inomutakura. Umwewo anenge ane kana nzou inomutakura. But inini inonitakura kazhinji nyoka. Inyoka yemhando ipi? Inonzi rovambira. Saka hautyi here uchibuda panze usangane nyoka yako? Pane zvaunotaura here usati wakwira panyoka apa kuti iende newe kuIndia? Because kubva muZimbabwe munoenda kuIndia. Pane zvaunotaura here kuti izoenda newe kana kuti? Handazvandotaura, ndongosvika ndotongogarira pairi totanga kutofamba kusvika tarosvika.
Saka musi wekutanga musi wekutanga wazvaitika mabva kuchikoro marara chii chakanyatsoitika musi wekutanga kuti uzoziva kuti pane zviri kuitika pandiri? Musi wekutanga ndaitonge munhu akurota zvezvi ndaingotiwo pamwe ihope ndisingatozwa kuti ndakazongoona zvikuramba zvichienderera ndopa ndakatozwa kuti pane zvikutoitika pandiri zveshuwa ndopa ndakabva ndatozwa kuti napa sisina kumira zvakanaka. Mama wakavaudza iri nadzo kuti waigara namama? Pekutanga mama ndambovaudza zvaramba zvichiitika mama ndopa ndikazovaudza kuti zvandikurotaka hazvina kunaka. Waingorota izvozvo zvega zvekuenda kumvura here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvawairota futi zvaona kuti izvi zvise zviri kungoramba zvichiitika izvi? Ndaingorota zvekuenda kumvura chete izvozvo ndozvandaingoramba zvichingodzokorora svika zvakuzoitika live makunyatsoenda kuIndian Ocean. Saka akakudza kuti kuIndian Ocean ndiani? Akakudza kuti ndo kuIndian Ocean ndiani? Vanhu vacho vanozonditora ndovakandiudza kuti apa ndopanonzi paIndian Ocean. Vanhu ava unovaziva here iwe? Vamwe ndovaziva but ndovatozivana asi kunyange takasangana murodha tichese hatizivani. Saka unongovaziva mauko kunoku kumusha kuno kumba amuzivani? Saka unoona sei kuti uyu mumwe wedu wekusatanism izvezvo ako uchingofamba? Kana ndichifamba handikwanisi kuziva kuti uyu mumwe wedu kana kuti haasi. Ko muri kuchikoro unokwanisa here kuidentify kuti aiwa uyu zvinhu zvaanoita ndozvatinoita kupi kuIndian Ocean uku? Kana tiri kuchikoro handoziva kuti uyu munhu zvishuwa zvatoita nezvatoita zvakaita zvakafanana. Saka kuchikoro kune vanhu vangani uchingotaurawo sekuziva kwako kuti zvichidawo togona kusvika kuma10 15 vanoita mabasa hafu echikoro? Saka mukutaura kwamunomboita zvichida ndi munombosangana kuIndian Ocean ikoko nyaya dzamunombotaura ikoko ndedzipi? Takatarisana nekujoiniswa kwamune makaita, mune makajoiniswa zvakafanana here nechikafu kana kuti mune makajoiniswa zvakasiyana siyana? Zvakasiyana siyana. Vamwe vako wokuudza kwavanomboita vanoti vakajoina sei? Vamwe vacho vanonzoti umwe anonzoti ndakanhonga shinda yekusonesa. Paakanhonga shinda hanzi akangotanga ngorota murume hanzi akabva muzoti unofana kubuda muZimbabwe enda kuBulawayo. Hanzi akabva apiwa mari neshamwari yake 120. Mari iyoyo ndiyo yakashandisa kuenda kuBulawayo. Hanzi aenda kuBulawayo akaenda neshamwari yake. Okay. Saka vanga varipo 3. Umwe uyu vakanhonga shinda varipo 3. Umwe wacho wechi3 wacho akaramba kuibata shinda iyoyo. Ndiye akazofumura mwake kuti vakaenda kuBulawayo. Saka hanzi patikaenda kuBulawayo takanoita sei? Hanzi patikaenda kuBulawayo hanzi ndaingonzi uraya munhu. Ndakauraya munhu angona makusenda imuka muwadhiropu makazara mari. Akatouraya munhu wacho? Hanzi akatouraya wani. Akaurayani kana uchiri kuti remember? Hai munhu wacho handitombomuzive zvangu. Asi mubereki wake? Asi. Alright. Kuti mari yacho itange kuuya vakati unofana kuuraya ani? Munhu ndakanzi ndifanira kuuraya mama wangu ndo ndakanzi ndichese ndiuraye. Kuti mari itange kuuya. Kuda kuti chakuda ndechoti ndikangouraya mama wangu vanobva vatora wabva vatonditora ndomutatenda kuIndia. Unobva utoenda kuIndia? Zvamuchose. Saka kune vamwe vakatobva kunoku vakauraya vabereki vavo vakatoenda kuIndia zvachose? Zvamuchose. Kana wakuIndia koko unenge waungoraya hama dzako dzekurudzi. Alright. Wapa unotanga wamboraya mai wozotanga kuraya hama dzekurudzi. Hama dzekurudzi unenge wakuraya kuti uite sei? Mari iwedzerere kana kuti urambe une mari. Ine mari yacho inenge uramba ichimbowedzera kusvika ufe. Unenge uchingouraya chete. Kana wapedza hama dzese dzapedza iwo ndo unofa.
Ash, pana ndambonzwa achitaura nababa kuti ndiye akatanga kuonekwa kuti ayo ane mweya Satanism pachikoro akazosvika pakudzingwa. Kuindia Ocean muna kumusangana ere? Hadini. Okay. Saka toti mashamwari enyu tikuona kuti ari kujoinisa vamwe. Iwe shamwari yako mari ndanzochitotaura kuti anga ine mari anga iripo. Yebva kuvaberekera. Sekumubvunza kwawaimboita iwewe. Anogona kungoya nemari. Ukamubvunza kuti mari iyi waiwana kupi anga asingataure. Aiti chi? Anogona kungoti iwe pamba yangu ngoti ndainonga. Pamwe pacho ndakazopesera ndakusvika. Murambo chungononga mari every day iri zvakaita sei. But anga asingatongotaure. Kuti mari aiwana kupi. Okay. Kuindia Ocean chikafu chamunenge muchidya muri pasi paipai. Ndanzongochitaura kuti togona kusevha nyama. Chikafu chamaidya pasi pemvura apa ndechipi? Zvakangofanana. Mona kuti kana kuto pato zvese zvingori panapa kuno kuZimbabwe zvakangoitawo kuno nezvakakangoita asi takazongosiyana nekuti koko kunenge kusina mashops. Saka maidyei? Kunenge kuchingodyiwa nyama ne wine. Ndinonwa wine. Zvamunenge zvingodya chete. Nyama inenge iri nyama yei? Kana uchinyatsobvunzisisa. Inenge iri nyama yevanhu. Saka iwe wakaziva sei kuti nyama yevanhu ende taste yacho kuno kuZimbabwe usati wambodya nyama yevanhu wakazoziva sei kuti aiwa iyi nyama yandiri kudya iyi ndinge ndatodya nyama yemunhu? Yakasiyana taste yacho yakaita sei? Zvidawedza kundipatsanura kuti beef yekunoku inotesta zvakadai aiwa nyama yemunhu yekuIndian Ocean yatinodya pasi pemvura inotesta zvakadai. Nyama yemunhu ameno imwe inoita kakutapira imwe inoita kakuvavirira. Saka dzakasiyana. Tichienda panyama yemunhu tozoti vamwe vanototi aiwa isusu totoenda tega makuva ikoko tonofukura munhu wedu toya naye totanga kubvisa mapatsi makumbo toisawo kuchicha kaiti toisawo. Imimi maingotanga kungopiwa nyama ere kana kuti maitotanga kutoita process yekuti maitoenda makuva munotora nyama yenyu moya mogadzira mika? Pesi pandoenda handisandamboona hangu vanhu vachita kusarudza kuti tobvisa izvi. Ndongosvika pandinoendeko ndongosvika zvese zvakangogadzira. Pavana vese vakajoina Satanism ndini mukuru wavo. Iwewe? Inini. Wai wakasvika ukaitwa mukuru wavo? Ndatombosiye. Okay. Saka ndiapi mamwe mabasa aunoita iwewe semukuru wevanhu ava? Kuvaudza kuti ite zvakati nezvakati. Kana vakazoti izvi musaite kana kuti uyu munhu musamuuraye kana kuti apa pasvikika apa panenge pari paipa pasingasvikika panenge pari tomboti sepamba. Kana panenge pakaiswa namato imwewo inokuti makasvika ipapo kai unogona kufa. Saka iwewo zvese waitozviona waitofila here? Unoita sei? Unonzwa izwi here chiudza kuti apa pane muteuro kana kuti unoita sei? Ndonzwa izwi. Izwi rinenge rirani manje? Munhu wacho hatombooneki but unenge uchingonzwa izwi uchingoudzwa chete. Rinenge chiti chii? Kuti munhu anozoti apa pakadai so musatomboendi. Kana kuti apa munofana kunouraya munhu uyu kuda nyama yemunhu uyu. Anenge akuita sei munhu iyeye? Bana zvaanenge atombokuita kungonzwa kuti tonouraya munhu akati chete. Hey. Alright. Saka vana ava kana mazosangana kuchikoro manje makuonana live vanenge vachiri kukuziva here kana kuti zvinofamba sei makuchikoro maapanyama? Asingazivani. Hamutozivani? Alright. Ndazochitaurawo kuti hamuite zvekutora nyama hamutore mutumbi wacho asi iwe unongosvika nyama yagadzirwa kare. Kune vanotomirira here kugadzira nyama iyi kana kuti bozi ndadzouchitoti iwe uri mukuru unotongoudzawo vana kuti itai izvi musaenda apa musadai zvichireva kuti iwe une mabasa ako aunoita. Ndizvo handiti? Kune vamwe here vakamirira mumwe unotora mutumbi wemunhu vachigadzira kana kuti zvinongoerekana zvangonzi toda kuti nyama iwe. Zvinofamba sei? Zvine magic here? Zvinofamba sei kuSatanism?
kune vamwewo vanotomirira kuti shushwa kuti ende unhasi taurai munakati. Kune vamwe vanoita notora kwozoita vamwe vanogadzira kwozoita vanopa kwozoita vanosevha. Saka kunzwisisa kwaunoita iwewo munhu anonzi taurai munhu akati chikonzero chinenge chanzi tamuraira chii? Vamwe vacho umwe wacho anenge asitorina kana chikonzero. Vanenge mukakazhinji wakana vauraya munhu vanenge vasisina nyama yekudya. Saka totongoti nhasi tikuuraya nhingi nyama yake ndiyo yatiri kudya nhasi usiku. Saka unoenda kwenguva yakadii kuIndian Ocean uko everyday here kana kuti? Apa ndichanyenda everyday. Ndotaenda up ne up. Up ne up. Chakuita kuti usaende everyday chiwo uriwo mukuru wevana vesa. Inyewo mnamato. Saka zvinenge zvitase kuchirwisana. Alright. Saka baba namai wakamboodzera kuti ini ndedika kukutaurira chokwadi ndaida kutoraya mama. Ngosina. Alright. Pavana vaise ava vacharoti ndovanenge uchipa maorders kuti apa musaende pane munamato apa musaende muchadai. Pane here vamakamboita mumwe musi unorangana kuti pane mumwe wedu akambosvika pamba pakaiswa munamato zvikazopedzisira zvadai? Aripo but kwaanogara kwacho kure. Anogara kupi? Anogara kuMalawi. Malawi. Okay. Akaita sei? Vakaita nharo vakaenda. Zvakaudoti musaende but vakaita nharo vakaenda. Vakasvika pamba. Vamwe vacho vakakwanisa kubuda iye anokwanisa kubuda akabva atoita. Vakabva angoonekwa akamira ipapo akatongooma. Kutongooma akatomira mbabe vanhu. Pakasi papasta. Mababiri pasta but vanhu vaya vanotangira vanoita zvengotsvuku. Saka kana kuzobudisa here gure rese? Angatofa. Angatofa. Alright. Tombonzoka zvichinzi kuSatanism kwataura kuti ini ndakajoina so ndakadai. Vanenge vachitokunzwa. Chokwadi. Sisi ndikuta undinzwa but hanzi unyango watifumura. Uchangoramba uri wedu chete. Wanyango kataura zvese unongoramba uri wedu. Hanzi unyango wataura zvese nyango wataura zvese zvatunoita. Uchangoramba uri wedu. Saka ndizvo Satanism kuvatsvuku. Kwete vese but tongoti vese vatsvuku. Saka isu takakomborerwa hedu kavatema hatitombotorwa ikoko kuSatanism. Kune imwe bwezika vakasiyana kune vamwe kune inini yanditi yemari ndiye vakadzi chete. Ndiko vakadzi chete. The queen inonzi chi? The queen of the queens. The queen of the queens. Okay. Kwozoitawo imwewo inenge ine varume. Kwozoita imwe inenge varume nevakadzi vakasangana zvese. Dzinonzi chii dzimanje dzevakadzi nevarume vakasangana inonzi chii? Handisi mazita angu. Saka unongoziva queen chete. Queen of the queens. Okay. Mukuru wacho weku queen of the queens zvozoti une kune muhombeka. Hazvingazoitika kuti pamba pagare pasinawo mai kana baba. Mukuru wepapo ndio munyika ipi? Wekwenyu queen wenyu nini? Ku-Europe. Saka vekuZimbabwe muri vangani? Vana vechikoro here kana kuti vamwe vacho vana gogo zvavo? Nyango vakadzi vana zvese zvangosangana nagogo vakawanda. Saka vamwe vakadzi vanozojoina sei? Apa angwanisa ndanyatsoziva kuti vakadzi vanopinda sei. Ipapo ndo panisa ndanyatsoziva zvangu. Saka mari ndanzwa uchiti yenyu ndeye mari. Mari ikatanga kuuya inodyiwa nani? Unodya here nesu hedu kana kuti unenge wakudyana nababa since mama vanenge vafa unenge wakudya nani? Inodyiwa nani? Inobvumidzwa kupiwa vamwe vanhu here kana kuti ndeyako wega? Inobvumidza kupa vamwe vanhu. Vamwe vanhu hama dzako here kana? Hama dzangu dzisiri hama idzi aishandi kwavari. Ndonoti ndakakupai mari so ini kunongopupuruka kungopupuruka mheno zvinongoitika so. Aitenge chii? Aitombotenge.
Saka vangu vari ikoko vari musatanism mabusiness avo ari munomu here muZimbabwe? Vamwe vatoni mabusiness munomu akatowanda. Alright. Pane vamwe here usingataura kumazita vatinotoziva kuti iwe saka munhu mari ainayo iyi anotozikanwa nevanhu siterei kutozikanwa chaiko chaiko? Vakawanda nyanya mapasta vane mukurumbira. Musangonzwa here nyanya mapasta vane mukurumbira ndo vakazara. Handichataura hangu usingataura kune mazita. VemuZimbabwe munomu? VemuZimbabwe munomu vakatowanda. Vakadzi here kana kuti vakadzi asi kunyanya varume? Varume. Ndichida kujekesa ipapo pamapasta apa chavanenge vachijoinera Satanism chii? Vamwe vanenge vachida kudziridza chigaro kuchechi kwake. Vamwewo vanenge vachida kuita mari yakanyanya kuwandisa. Saka kumaqueen uku kumaqueen of the queens uku chinozoita kuti upiwe chigaro chii? Iye kuti zvese zvavanenge vachikuudza ukateerera ndipo vanenge vachikuita se vachikukwidziridza kusvika wasvika chaipo chaipo. Saka uri uramba wakaramba kazvawakataura kuti uraya chi mubereki wako ukati aiwa ini handisi kuita sei handisi kuuraya mubereki wako. Saka punishment yako yakamira sei? Ndikona ngomuka kana ngomuka ndichingorohwa so neshamu yemunhu asikatomboonekana. Ngotanga kungorohwa kutomboshiya kuti chinhu chacho chikundirova chiri kupi ngomuka chorohwa so. Saka mumwe munhu anozviona here kuti kurohwa kana kuti iwe wega ndiye ndizviona but ini ndega ndine ndizvinzwa. Okay. Takatarisa panhau dzekunamata idzi tozoti vamwe vanototi aiwa ikoko kunana queen of the queens uku tinotonamata tina mwari wedu zvinofamba sei? Ukagunana wanda zvana mwari agona asi vamwewo ndo vanopindawo mamwe machechi ayaya vane mapasta vavai vanopindawo futi chi pasi pemvura. Saka kutoni mamwe machechi emasatanist muno muZimbabwe? Muno muZimbabwe. Tisingatauri kuti machechi aya machechi aya ndeyekudhara here kana kuti mamwe acho ndeemanje manje aya? Manje manje kunyanya mai manje aya. Saka kune vamwe vanhuwo vanopinda machechi aya vanenge vakapinzwawo musatanism nana pasta vanopinzwa sei nemafundisi avo musatanism? Ndisingazivi. Umwe anogona kunzwa kana kunyanya kuwirirana pasta zvekuti kana tomboti unokuwirirana pasta zvekuti unonzi da kubhadharira mwana wako school fees. Ndokutopinda kana vanenge vachitoita ikoko. Okay. Saka iwewe iko zvino wane punishment yekuti wakungorohwa wakungoita mweya wenyoka wakungozvambarara uchiita sei paunozobva kana kuti mweya wewe waenda unoziva here kuti chii chachiitika? Handakana chanenge nditomboziva kana kunge munhu anenge abatwa nechadzimira anenge ndisingatomboziva kuti ndotoita zvekudhota wangu achiita so. Okay. Saka rubatsiro rwauri kuda iwewe kune vari kuona izvezvi vanogona kuti aiwa isu togona kubatsira mwana uyu abve mweya wesatanism akwanise zvakare kudzokera kuchikoro, rubatsiro rwauri kuda nderwei? Kuti kana kune vanozvigonawo kuzvibvisa angoya zvavandibatsira hangu zvanditambudza ndiunyepa ukumbirisa kuti anokwanisa kuzvibvisa ngaaite sei? Ngaangoita sei angondibvisawo zvake nekuti zvanditambudza ende ini handichatombozvide kana. Wajoiniswa vangani iwewe? Ini 15 pachikoro ipapo wakavajoinisa sei? Amushi sei ndopa sei papa panopanda kunzwa? Umwe unogona kungowirirana naye kana utomboti wadonzi kana peni umwe munhu utonhonga anenge atopinda mazviri. Saka unongochitoverenga kuti nhasi pazuva ndajoinisa 2 mangwana ndajoinisa 4 saka peni nechifti chimwe chinoita kuti munhu ajoine satanism zvichida vamwe vari kutoona izvezvizvi vamwe vatori kuchikoroka vari kutonhonga mapeni waya vasi kutoziva kuti aiwa harisi laki kana mari te unongodonza kana mari otongoisiya iri papo mumwe otochitonhonga atopinda mazviri.
kana kutodonza kana kagaba chekuti kagaba ake kasina kana basa kamwe vanongoita zvinhu kungodonza tunhu tusina kana singoita kuti vana ita se vanhonge munhu tonhonga alopinda mazviri saka 15 ungojoinisa 15 iweyo handiti shamwari yako yangajoinisawo vangani 15-40 vanhu ava kuvajoinisa nguva yakati basei paday unotojoinisa kana 10 day 1 vanhu vachingoda zvinhu chete vachingonhonga kana kungosvika sobva kuti iyo mwana zvakawo mvura oto mvura ipa anotambira atopinda mazviri okay. Saka hapana here maticha mamwe ari pachikoro ipapo masatanist futi maticha aripo more than 41 maticha pachikoro peni vakawanda zvi saka pachikoro pacho pasara aningasizi musatani kana vanhu 41 vashoma hash saka vana nematichers kama wenyu wokutozivana kuti isusu tinoita izvi pachikoro mamese kuindian ocean kwanenge muchitozivana makuchikoro munotozivana futi mukatongotarisana kuti tinenge tichiteseka inini ngotarisana nemaziso totongocommunicata kuti tichiteseka nezuro takadya elisa nezuro mune mutozivana saka hazvizokanganisa here pakudzidza kwenyu hazvitombokanganisa saka muklasi menyu mamajoinisa vangani muklasi menyu ndakajoinisa 5 shamwari yako mubva ijoinisawo vangani yakajoina 8 saka klasi hafu yeklasi ka yatoita se yatojoina saka iwewe wataura ukati wakungoda vanhu vanoita se vanokwanisa kukubatsira manje vanhu vakazokubatsira zvizodzokera futi here zvikakubata futi zvekuindian ocean kuti uzofunga kuti wakuchida chi kuti rega ndingodzokera hangu aiwa hauzopinde futi handipinde futi shamwari manje panenge pakuitwa sei sinzi iri shamwari yako yegore rese yamaitamba nayo unenge wakuchinja chikoro here unenge wakuita sei manje inenge yakutoda ndechekuti nditochinja pachikoro because muzoti anozoti vana tokona kunyengebza nezvinhu zvidiki otodzokera futi mazviri saka zvinana hangu angondichinja chikoro ko vamwe vana ava manje vobatsirwa sei vamakajoinisa ava imi makutiza kamakuti aiwa isusu apa ndiwe queen of g vamwe vana ava vakuti ko vamwe vana manje vachaita sei ava vamwe vana avo zvavo vamwe zvavo zvinenge zviri right because vanenge vachiteerera zvese zvavanenge vachiudzwa saka magrade apa amunyanyopinda kutangira pagrade 5 saka maECD yatori right ka yasati akujoina grade 5 grade 6 grade 7 alright aiwa ndinovimba kuti vari kukuona izvezvo vari kuti aiwa inini rubatsiro rwandikuda kungobviswa nyaya dzesatanism idzi ndaneta ndichada ndarwadziwa nyama yangu nekuita sei nekurohwa nekuzvonyongoka kuita senyoka nekuti ndakaramba kuraya amai vangu ndovimba kuti vanoita sei vanogona kuita sei kukubatsira naika usazopinde futi wabatsirwa nana baba nana profeti wobva wadzokera futi kuti aiwa ndakuita sei ndakudzokera kana ndidzokere auchadzokere aiwa tinotendi mazvinzwira mhuri yeZimbabwe mwana wandakagara naye pano ari kuti aiwa inini Supreme handichadzokere kuita zvesatanism ndakajoiniswawo neshamwari yangu nasawira wangu wanaitamba naye kubva grade 5 tatato negore rese tichitamba tese chakaita kuti ndijoine satanism iyi hakusi kuda ndaisaziva ndaingodyawo chikafu chasawira wangu kungochinjana kwatichita kuti aiwa ibonipo raisi rako ndikupa mapotatoes angu chikafu chatinge tabva nacho kudzimba dzedu kuzosvika ndajoiniswa satanism takumuka chienda kuindian ocean kwatinosangana nevamwe mapastors kwatinosangana nevamwe vanhu vekuti mimega hamufungidzire kuti zvinhu zvinoitika chikumbiro chainacho ndechekuti aiwa inini ndiri pano chandikuda ndechekuti mundibatsirowo
ndatambudzika, ndinorohwa nezvinhu zvandisingaone, ndinozvonyongoka kuita senyoka kwenguva yamunofungidzira kuti hazviitike, nekuda kwekuti chikonzero chandiri kuroverwa ndechekuti wakaramba kuuraya amai vako. Daiko zvino watoo milioneya. Ari kuti ivo vana sekuru nana mbuya, mapastors, vana madzibaba vari kunzoko, hero basa ndibatsireiwo ndibve musatanism yandakapinda. Chosangana zvakare pamamwe maprograms zita, ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, tinoti chesarai. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.